Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti chitupa changu munge muchichiviga. Inini ndiri mukadzi akaroorwa nemurume mudiki kwandiri, uye ndaona kuti ainge ava kuda kukura musoro apa ndainge ndachinja life yake. Mukoma, inini zvandakazoita so nekungotya kusiyiwa nemurume handina kana kumbogara ndazvifunga. Ndakabva ndamupa mushonga wekuti arambe achingodzengerera mumba uye aone ini chete. Mukomanashi, inini nemurume uyu takasanganawo kubhawa. Iye panguva yacho ainge aine 21 years, inini ndiine 39 years. Takadanana, iye akabva andirambidza kuti handidi kuti unge uchienda kubhawa sezvaakandiona ndichiita. Ndainge ndava kusaenda hangu kunotsvaka mari. Pandainge ndichienda kubhawa mukomanashi, handina kumbopinda mubhawa ndichiti ndiri kuenda kunotsvaka mari bodo. Izvo handina kana kumbogara ndazviita. Kubva zvandakatanga kupinda mubhawa, handina kana zuva rimwe zvaro randakambogara ndavhurira umwe munhurume kumbo ndichiti ndiri kumubhadharisa. Kana Mwari vanokwanisa kundipupurira, ndaingoendera zvangu kungoda kunovarayirwa semunhu ainge aine maheartbreaks akawandisisa. Inini ndine business rangu mukoma, ndiri munhu wekuti nditoriwo independent. Saka ndaingoenda kungonotandara. Ndakarwadziswa mukomanashi mulife mangu zvekuti kana ndikatanga kutaura nyaya dzangu kunokwanisa kutovira, ndichingokuudzai maheartbreaks andakasangana nawo one by one. Saka pandakazosangana nemurume wangu, ndainge ndatongoitawo give up panhau idzi dzekuti ndichazopindawo here mumarriage. Apa ndainge ndava kucalculata makore angu andainge ndava nawo, ndichigara ndichingozviudza kuti ipapapa nezera rangu randava naro ndingazoroorwawo nani. Shuwa kune munhu here angazoda kuroora chembere yakadai. But pandakazosangana nemukomana uyo, zvose zvaainge achindiudza mukoma, kunyange maheartbreak ose aya andainge ndakambosangana nawo kumashure uko, ndakabva ndangomakanganwa ndikabva ndati let me try love again. Kunyange zvedu tainge takasiyana nemakore awo atakasiyana nawo, but uyu aitorakidza kuti murume zvechokwadi. Mazuva andatanga kudanana naye aisamboda kana kumboona ndichiita sekunge ndakasuwa. Saka ndakabva ndamuda nemwoyo wangu wose. Ndokubva ndazoregedza izvo zvekuenda kubhawa mushure mekunge andiudza iye kuti ainge asingadi mukadzi anoita zvekupinda mumabhawa. Ndakabva ndarega nekuti mukomana uyu ainge avapo kundivaraidza nguva dzose kusvika ndazobatira pamuviri ndikabva ndatanga kugara naye. Even though vabereki vake vainge vasingambondidi, kunyange nazvino havatombondidi pari zvino. Ende mukomanashi, takazotokomborerwa naMwari ndokubva tazoita vana vedu vaviri. Chakazongokonzeresa kuti ivo vabereki vemurume wangu vazongotisiya tichigara tose inhau yekuti vakazozviziva kuti inini ndiri munhuwo anorana twumabhizinesi twake. Ndo zvakazotongoita kuti amai vemurume wangu vaite sekunge vanondida, but ndinoziva kuti kundida kwacho kwavanoita inhau yekuti vanoziva kuti ndiri munhu ane tumabhizinesis. Mukomanashi, murume wangu ndichisangana naye ainge asina kana chinhu, but ndakamuda kunyange ari mudiki. Ndikabva ndatanga kumupawo mari nemaideas ekuti kana ukatanga bhizinesi rakati, zvinhu zvako zvinobva zvakufambira zvakanaka. Kunyange the very first day mukoma randadhiraivha naye ndichienda kumba kwevabereki vake kumusha kwavo mukoma, ndakarwadziwa. Hongu vakatadza zvavo kundigamuchira zuva iroro randakasvika naye kumusha kwavo, but painge pasina kana chinhu. Takazoti tava kubva kumusha ikoko tava kudzoka kuHarare. Tiri mumota, murume wangu ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti pamba pavo pange pachizoitwa chakati nechakati. Ende zvose zvandakamuudza zuva iroro pandainge ndichidhiraivha ndichibva naye kumusha kwavo uko kwatainge taenda kuti
ange achindirakidza kumusha kwavo nevabereki vake. Zvose izvozvo mukoma ndakabva ndazviita. Vamwe varoora vandakasvika varipo pamusha pavo vanondirespekta because vazhinji vavo mukomanashi vanotoraramiswa neni. Kunyange ipapo pandakazomukumbira kuti ange achikumbira vana mai guru vake nana bankuru avo vainge vagere kumusha kuti vatange kurova zvetina, inini zvangu ndini ndainge ndichibhadhara pamadevelopments ose avo ainge achiitwa pamusha pavo. Zvose izvi mukoma ndainge ndichingozamawo kuti ndinge ndichihwina mwoyo yehama dzemurume wangu, but I know zvangu kuti kundida kwavo kwavanoita inhau yekuti vanongondidirawo kuti ndiri munhu ane mari dzake. Nashi zvadai murume wangu akati aona kuti zvimwe zvimabhizinesi izvo zvandainge ndakamuudza kuti ange achiita, paakaona sekunge zvainge zvava kuda kubudirira, akabva atanga kukura musoro kuchemedza inini ndainge ndakamubvisa mumatope. Akabva atanga kundiudza kuti iwewe uri chembere wakandibatirira. Zvese izvi aiti kana andiudza ndaibva ndangonyarara. Akazofarisa kusvika pakuunza mumwe mukadzi pamba. Ipapo ndikabva ndati hai, apapa wava kuda kuenderera. Ndakabva ndakwinya kuchifamba manje because ndakati ndatarisa zera rangu. Apa kumashure uko ndainge ndiine vamwe vana vangu 3. Pandakazosangana nemurume wangu uyu ndokubva ndazongoitawo vana vangu 2. Pavana vangu ava vandakaita wekutanga ndingangoti ndiye mwana wandakaita ndichida because iye aigara achingondinetsera nyaya iyoyo yekuti kana tikagara taita mwana zvinoreva kuti hatichatombosiyani, but uyu wechi2 handizive kuti chii chakazotora nzvimbo because family planning yangu ndainge ndichitoitora mune zvakanaka, but ndakazongokaruka ndatoona kuti ndainge ndatobatira pamuviri ende vana vangu mukomanashi vakangosiyana negore. Ndingangoti mwana wangu uyu wechi2 last born yangu akazotoita zvekutoyamwira. Saka ndakati ndakatarisa vana ava vandainge ndapiwa nemurume apa ainge ava kufarisa sei, ndainge ndava kuti kana ndikamupa motikari dzimwe nguva ndikamuudza kuti pane kwandiri kuda kuti ndinge ndichizoenda, saka iwe uchimhanya uende kunondigezera motikari yangu. Sometimes ndinenge ndichida kuenda kunosangana nevanhu vakuru mukoma zvekuti motikari yako kuti izongoonekwa yakazara huruva zvinenge zvisingaiti. Ndaiti kana ndikamupa motikari dzimwe nguva kuti ange achienda kunoisukisa ari makuseni, munhu aikwanisa kuzotodzoka paya pandinenge ndava kuda kubuda, munhu ndo paanozodzoka. Ndakabva ndaziva kuti shasha yainge yava kushandisa zvinhu zvangu kuti inge ichipfimba tumwe twovasikana. Ndakabva ndaona kuti panapa kana ndikangoita zvekutamba ndichasiwa zvekare neuyu murume uyu apa abva mukundipa vana 2. Ndingasasekwa here nenyika yose kuti chembere yakapiwa vana 2 nemwana mudiki. Ndakabva ndatanga kufamba mudzin'anga. Ndiri munhuwo wekuti ndainge ndichizivana nen'anga dzakasiyana-siyana, dzimwe dzandainge ndichishandisawo pamabhizinesi angu awo andinorana kuti zvinhu zvangu zvinge zvichindifambirawo mune zvakanaka. But kubva zvandainge ndakatanga izvi zvekupinda mudzin'anga dzakasiyana-siyana, hapana kana rimwe zuva zvaro randainge ndakambobata mishonga iyo inonzi mishonga yakashatisisa. Izvi zvekuti ndinoda kugadzira munhu ndakatozozvitanga mushure mekunge ndazorwadziwa nemukomana uyu. Kunyange murume wangu wekutanga paakandiroora, paainge achindiitira zvose izvo zvaainge achindiitira zvairwadza, handina kana kumbogara ndafunga kuti kune chinhu chinonzi mishonga. Ndakati ndazokontaktana neimwe n'anga iyo yandainge ndichiwirirana nayo, asi n'anga iyi inobva kumasaidi ekuMalawi, but nguva zhinji anenge agere zvake muno muZimbabwe. Ndakabva ndapiwa mushonga uyo wandakanzi ndinge ndichisanganisa nemuswe wedzvinyu, bvudzi rake rekusika rudzi pamwe chete nebvudzi rangu rekusika rudzi kwangu, then ndobva ndapara pamusoro perurimi rwangu, ndobva ndasanganisa zvekare. Ndikabva ndanzi ndinge ndichikanga nyimo imwe chete, ndobva ndaimedza nyimo iyoyo isina kutsengwa sepiritsi, asi ndinofanira kuti ndinge ndichizotaimira kuti
paya pandinenge ndava kuzoita tsvina ndobva ndazotora nyimo iyoyo. Kana ndatora nyimo iyoyo ndinobva ndaitsonda-tsonda ndobva ndasanganisa zvose, ndipo pandinozobika chikafu chaanenge achidya obva aita wangu zvachose. Asi ndakabva ndaudzwa kuti kana ndazomubikira chikafu ichi chandinenge ndamubikira, chandinenge ndasanganisa nemishonga iyi, ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa zvinhu izvi ndichinyemwerera kana kutogara pamakumbo ake chaiwo. Mukoma ndakapinda bhizi because zvakazoitika ndezvekuti ndakati ndaminya nyimo iya yandainge ndakanga ndisina kana kumboitsenga. Ndakaita zuva rose mukoma nashi ndisina kana kumboenda kutoilet. Zuva rinotevera mukoma ndakati ndichienda kutoilet kutopara-para paya pandainge ndaitira tsvina because ndakangotaimira huri husiku ndokubva ndabuda panze pandainge ndava kunzwa kuti ndava kuda kunozvibatsira, ndokubva ndanoitira tsvina kuseri kweimba yangu, ndokubva ndapara-para paya pandainge ndaita tsvina ndichivhendenyura ndichiona kuti nyimo iya yainge isimo here mukati metsvina iyoyo. But zuva rekutanga ndakabva ndaona kuti mainge musina kana chinhu, ndokubva ndazongotora foshoro ndikabva ndanorasira tsvina iya musuweji. Zuva rinotevera mukoma ndipo pandakazonzwa mudumbu ndikadzokera zvekare kuseri kwemba. Ndainge ndichitongoita zvekutotaimira vanhu vari mumba, ndokubva ndaita tsvina iya ndikatarisa, ndokubva ndaona kuti mukati metsvina iya nyimo yainge irimo. Ndakabva ndatora nyimo iya mukoma ndokubva ndapinda nayo mumba ndikaisuka-suka mune zvakanaka, ndokubva ndatanga kuikuya-kuya. Ndakabva ndatora bvudzi iro randainge ndakambomugera kuusikarudzi kwake, ndainge ndakarichengeta samwe. Ininiwo ndainge ndachengetawo bvudzi ndichiitira kuti zvinhu zvangu izvi pandainge ndava kuda kuzozviita ndinenge ndiine zvinhu zvose. Ndokubva ndazvigera ndikabva ndazanganisa bvudzi rangu rekusikarudzi nebvudzi remurume wangu rekusikarudzi kwake, ndokubva ndamikisa zvinhu zviya mukoma nashi ndikabva ndapisa bvudzi rangu rekusikarudzi nebvudzi rake. Zvadaro ndakabva ndatanga kukuya nyimo iya kusvika yaita powder, ndikabva ndazozanganisa zvinhu zviya ndokubva ndazotanga kumubikira. Ndakaita sekudaro mukoma, asi zvava kuitika handizvo izvo zvandainge ndichida. Inini ndaida kuti murume wangu hongu ave munhuwo wekuti kana ari pamba kunyange zvake akadyiswa, but unenge uchiona kuti apa pamba apa baba varipo. Asi pari zvino mukoma nashi ndini ndava kutomira sababa saamai, akangonzwa chinenge chati kwatara anobva atovhunduka kutotiza. Kana inini ndiri mubedroom mangu ndiri bhizi ndichiita zvandinenge ndichiita, dzimwe nguva anokwanisa kutouya kubedroom kuti ange achiuya kuzondiudza kuti pane zvimwe zvinhu zvaari kunzwa zvichifamba panze. Apa hunenge huri husiku, achida kuti inini ndinge ndichibuda panze ipapo kuti ndiende kunotarisa kuti chii chinenge chichiitika. Hapana chaachagona kuita mulife sababa, kungoita sekunge chimwana chitoko. Dzimwe nguva anokwanisa kutochema kuti nhai wandisiyirei, apa ndinenge ndichida kuenda kunomhanyisa mabusinesses angu. Saka ndatova neimwe problem yakakurisisa mumaoko angu because pese pandinenge ndiri iye anenge achida kuva neni, ende dzimwe nzvimbo dzandinoenda hazviiti kuti uyu murume wangu ndinge ndichienda naye. At least vanhu vemunharaunda zvinhu zvavakatojaira kuti ndakawanana nemurume uyo mudiki kwandiri, but kune dzimwe nzvimbo dzekutoti kunotonyadzisa. Vanhu vanenge vachingokutarisai kuti nhai amai ivavava nemwana mudiki vari kumboitei. Apa iye anoti kana tiri panzvimbo pekuti panenge paine vanhu veruzhinji, anenge achida kungogara akangoti kwati neni. Zvose zvinenge zvichida kuitwa ipapo iye anenge achida kuti ndinge ndichimuitira. Kana riri bonde chairo mukoma nashi ndinototanga ndatoita wekutosukana naye kuti tinge tichiita bonde, because iye zvaanoita ndezvekuti kana ari pamusoro pangu anongoita sekunge abatwa nemamhepo, anongoburuka mukoma nashi. Kana ukamubvunza kuti kochii, anobva angoti handizivi, ndangonzwa sekunge kumashure kwangu uku kune munhu anga achida kuita bonde neni nekunzira uko kunobuda nako tsvina. Zvose izvo mukoma nashi zvakaitika sandi zvinhu zvandainge ndichifungidzira kuti ndo zvichazoitika
mushure mekunge ndapiwa zvose izvo zvandakapiwa nen'anga iyo yandakashandidzana nayo kwemakore akati wandei. Saka murume uyu akandigadzirira zvinhu zvose izvi, iye akabva ati iye haasati ambosangana neresult yakadai, ari kuti iye pamakore ose awa aashanda basa rake iroro rekupota achipa vanhu mishonga, ndini wekutanga, ende ava kutoblema inini. Mukomanashi iye ari kufungidzira kuti maybe ndakazowanza mishonga yacho, hanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita PaN'ono, asi ndakabva ndangoisa mushonga wose ka1. Iniwo handicharangariri kuti pandainge ndichibikira murume wangu ndaizvifambisa sei, because n'anga iyi haina kana kumbogara yandiudza chipimo. Akangondiudza kuti pandinenge ndichingomubikira ndinofanira kuti ndinge ndichingomwaya zvinhu izvo zvaainge andiudza kuti ndo zvinoshanda semupfuhwira. But now zvandakadzokera kwaari akabva ati muzukuru waifanira kuti unge uchiita PaN'ono. Mukoma ndatambura inini, murume wangu chatova chinamira chaicho, chatova chinamira chikwekwe chisingadi kana kubva padhuze neni. Apa dzimwe nzvimbo dzandinoenda hazviiti kuti ndinge ndichienda naye. Hey, vidare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, hanzi PaN'ono zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaureiwo navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Vadiwa vateereri, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.